taura ti vati kushota pakuda sei yekugeza aikageza everyday basic zvafanana nemukana ndogeza mazuisi daily wanchidaro ndechitira kuti hapana mwana chichitira ka health wise yani yangu wese career marriage yako yokuti chi ingeri absolute nothing wese yako zvisina basa izi zvakangonakira chi zvakanakira wese zvavana baba ndatombosunga nguchi kanduru kangu wese ndotombota sei tichitaura nyaya ndika ndofritirezo makazofamba sei paipa makaenda muchikuti yeta kuenda nonho wakuangana apa chii chakaitika nezoroba waziva unonokara mote yeka plus aiwa munhu akazoita kuti undisunge mari ka akadimage ngakuda sei ndakatozviona hangu mastatement akapinda akanotaura soka akabva aita kuti usunge mari chii chakati apa ndakakubuda wani aiwa isiva ndatarisira waitarisira mari andatarisira ze15 here sha 15 ndoiwana kupuma kuona vanhu vaiva ndovakatozoita kuti uchinje medzi asirize ana uyu vakutengebva minosterek vaziva nosikete ndatozvona hangu kuti kagiya kavaka vaizere zvekutenge isusu zvatikuita aiwa hawo vanozvona pana mafana vakambouya apa nezuro vakanouya vakamira mashure kwako wakazvona vadzokera apa vanambotana nemunhu wakazvona chimera zvidiwa kanduda wakanapiwa ndichanikwe ndichekwani ichi ndichekwangu tone wachikopo chaita wachikwepo chogadini wakurima ndude ama chobuda chega zvekuti paunoti kufamba unapo kana paunobhemera stiriki panopedzera pakuta kakumirerera uwana tuma uyu vanhu asi chakunyeba kana kutaura ndezvochokwadi funga anani anoziya kuti mabhora mune muchikanda pasa ka akazowana kusangana nemvura akutoraisa waisa ndipanongashuta ndopanonga uchitema iva samanje mapurisa akazokuona ana basa kutaona uchidyara anoda sei nokubresa anoziva saka nhasi nonga chikiyadzivyo nhasi ndachingota zvezvekungoti ndikumbiro mari pane kwandida kuenda ndatoda kuraisa zvinenge zve20 mari watoreza 20 mari nhasi chingoti haku ndakashotirwa kane 50 cents ndakuenda kunatara distance zvekuti munhu anobva kuti unongochitaura distance rakaita seripi kana kuti ndakuenda namabvuku ndakashotirwa neanadhora kuti kwakuta pondo kaiza kana kuti pikawa ningotime kuti yapikawa ndipiwa kadhora mandiri kudhora munoziva kuti haya mabvuku emina uchaendeka vaiziva kubva tonzi dhora ngonyeba zvongoti vanondoziva zingwana rotora mari ndozvangachita nazi watoreza 20 aizipatani kunyeba kana achifana kushaya zvekutaura wakatomboita sheti iroro ndaidamborita kuna kuti dzaro sikasei wakatadza kuriita hapana kana kuti ndikada kuzviita ndozoseka hazvidi uzoseka anoziva unofanira wakaita sei wakataka kusiririsa chimboita zvazvinoitwa to uchitaura nemunhu maswera zvino nei mama mufunge zvenyu ko madangu anokwanira nekuda kwekuti vada kuenda kure what's example wabva ti kupi obva wanyeba kuti kunodhura ana kwamutare taura tinzo ana kwamutare mupiwa 20 years nashotwa nemari yangu ibhasi pane zvekutozotira mari kuti wauda kupiwa hakuchazi kuwedzerwa pane kuwedzerwa nekupiwa waiziva ungawedzere $7 pa$10 hazvibudi kwakupiwa nika zati kutaura saka zhetika ndeke ruku ka unongochibira vanhu ngamari bhosi unongochinyeba but crooking iri yakadzidza noti munhu akukupa ega ezvekuti baya his or heart aketeri kwete zvekupinda chii mundiro yechi yemunhu auzeri unofanira kusiva paunofanira kusiva auzeri kwete kutora andaiziva tasa zvemundiro yani yako handizeri ndizvozvo Mr. Mado zvafanana isusu handitendini handikuona ipa baba mumwe unogara hangu hora usuna ndipana vana pressure hausizoona ndatombonyutura zvemazuva ese ndinoti ndechitoda life yakanaka iyoyo but ndoiwana kupi ini isati ndashanda hapana ndozvanofanira kuziva saka stress ndoiwana kupi hapana because zvimoko zvangu zvese zvine zvinhu zvazvo vaketere ega handizvo niyetse pataona nepapo nemwana totangira ipapo
wozikona chimoko achidi kunetswa esa frindi mazogara vana veve kana zvekuda kutenge iwewe ndi wakapenga sega kana ina ndimbozvida zvekuti uchingomuti like this chichi zvinhu zvekumperi zvega zvega zvinowanika kupi hapana nazvo zvezvo macelebrity atiida kuopena ndezve ipapo sakungatanarama akalife ikako tetinawo vanhu vaenganingeto anani ana maayo asifuna kutaura maartist aize but name nawo kugomba kwazinde andina kana feeling yekuenda ikoko ndisina minochi kuenda anongoziva kana usina munhu wekuenda naye ikoko oziva chi panozoda mafiyadhi anoizere yekuti pazvinhu zvako vanhu vakatanga kuti newe unongona vanhu vanoti kondepi pamufesi wedu vaizive ko ugona kuwega wega hazvizobuda ko unozoita sei hapana waiziva usina mai akuti sei akuendi uko zvakasiyana munhu angaitoziva kwangu ne mapitbull waiziva asi security inongeriko haani ziri kwangu nezvimapiti samatozopindira kaimi makatonojabula haibho kweni makunijambiri tsvinaka hausi kugeza kamwa saka manondibuda yala aiwa tanga wavhita kamwa chimboziva bhavhu vhito ndinake but yaflindi manera naye chimotasirwa kana mamaskini machi maskini wana zvimatoputopu zvako zvakudhara zvekuti ndokukwanisa kutimba kana mangwani netenisi webhutsu ndaitaura ngondibo chibhutsu ngoti uchiri nani ndimbofamba parodi ndapedza ndazoita Mado asina basa aibo chino wakapika kwaronopo ndakatisirwa nani neplazi yangu imwe so imwe wekapiwa wembo muchana ndiwakazotopanika kamaflasha ndikekuisira ni ndikepapa hauna wakaisira ndine but level redu rakanyanya wambochona zvoita vanhu vanozonogaira ka waiziya futi patasika vasingaonoti aiwa vatiri kumberi vasozoni ungachiziti unosipira maperfume unosipira perfume ipi ndoziya bhumu yemapete bhumu yemapete one ndambospraya uyu ndakambomwa mushonga wekweshera mutereti wemuziya weyo otenge mazuwoyo vatozodira nemwe wangu shanga ndakufarisa uchizviitire chinoti bho kana toti dringa vaitenge drink kupa bhumu yemapete apo uspraya yatoti perfume but wakatospraya wakanwirira ana ndakusumuka ndozvaitaura hanzi wanga kusumuka kusumuka kuita sei kuti kutu ndafunga tinonhurira kanoziva sezvekuti ndakatamba spray yakazvocho vanhu hobva vakatombospray yakaiye chiperfume boom kemapeto akaziya kaichechihombe cheche vanhu hobva vachisaziva iyo ndio macho ndiri pasi kurangu rambospray wakanwirira kutonhurira ndangonzwa chimweya chacho chinoita kuti waiza zvekuti aiwegonoswa kuti iwe ndasingazivi kuti perfume undospray yako dashboard spray iri nani ndiite zvozvo ndopenga imota iri nani pane bhumu handidi iwe handidi inoita sei handingoda hangu iyo perfume chacha iyo ngadoti ndispray zvotiopana ndoti kumota nekapakapo hanzi handitsikwe nemunhu akagara mumota zviri nani kutsikwa nemunhu anenge ari pabhasikoro anenge ari panze saka Mado akadzoka this time uda kuti akuigire chii atandigiri zvanoya nazvo zvichitaura tinzi kuda yes aya madi mukoma tofara